Right, muri Zimbabwe mai Mnangagwa vari kuramba vachizvibaya nepfumo kumusana. Vari kuramba vachiita zvinhu worse and worse and worse. So according to the information yatinayo panapa, right, first of all, tose tiri kuziva iyi information iri on the public domain. Hope posta a lot of other channels they talk about this. Kuti lawyers AKOC, they published, in fact they did, I saw it, they published a letter to specifically kuna mai Mnangagwa and the rest of the first family to say we apologize. You know, I don't know mai Mnangagwa wakadzidza politics kupi. Maybe kuva politician kwavo it's directly linked kuti vakaita mukadzi waMnangagwa, because hakuna munhu anotamba politics zvakadhibha kudai so muri Zimbabwe. So what is happening? Paka apologizwa kuna mai Mnangagwa, and from before this apology all we knew is that kune story yekuti mai Mnangagwa ndo vari kuita zvinhu zvese, ndo vari kupinza chaos muchi. But now for these lawyers to come out vachi apologize, you can see kuti now mai Mnangagwa vakaona pakaputika nyaya muri Zimbabwe, nyaya ye9 million, nyaya yemadrugs, nyaya yekuti vana KOC family yake vose vari kudhila nemadrugs. Iye KOC haana need yekutsvaga any other hustle kana ari bhebhi Collins ndo hustle rake rese. Everybody knows it. It's over. Why would, you know, a girl who is 22 dating the president's son, why would she be involved in hustle revanhu vari desperate vakafana nemadrugs? Drugs mahustle anoitwa nevanhu vave kuti they have no other way, so but they want to make it and they are going to make it, so they get into drugs, you know, and then they do it. Now let me get into this. Muri Zimbabwe kubudiswa kwakaita this letter, mai Mnangagwa maybe vanga vava kutrya kugadzisa kuti, because pakabuda nyaya yaKOC, pakabuda nyaya yekuti uri madrugs, they thought kuti maZimbabweans will believe kuti alright, so uyu musikana uyu anga achita zvemadrugs ndo vapinza Collins. Zveshe watiri kubhiliva zvakadaro izvozvo, kuti Collins wapinzwa madrugs echimusikana ichi, and chimusikana ichi chiri kuita mari refu chishandisa chichitengesa why would she be selling madrugs? And it so now after maZimbabweans abata nyaya iyi akatanga kutoona kuti paitika corruption refu, Collins kurohwa 9 point something million in less than around 2 years. What is that? If that is happening, zvoreva kuti pari kuitika corruption inohlisa, Collins wanga waiwane mari kungopa chihure zvakadaro. And maZimbabweans obva anetsekana kuti apa pari kuitwa zvisizvo, kamusaidi chiki kakupiwa mari yese, and ndikuona kuti pari kuitika corruption zvinova zvashatisa image yefirst family zvatakakuudza isusu kuti Mnangagwa is not happy about that. So Mnangagwa arisiri happy kudane that anenge akupusha auxilia kuti agadzirise nyaya dzake asaita zvemafanisi. Auxilia manje wakumhanya kumalawyer according to the information iripo kuti malawyers imichi apologizai kuitira kuti because apology yanga siri apology zvakanaka, vaizama kuti ivo isusu takupinzai munyaya dzisinei nemi, toziva kuti imwe you are not involved, toziva kuti imwe you are this and this, and it, so you can hear that apology. Wotoona zvonodazvo iyi apology ineka kuda kuzama kuita damage control, but yatoita zvite worse because pava neevidence now yekuti zveshuwa, in fact pava ne, it's now more stronger, it's now a stronger point of view yekuti sure mai Mnangagwa vanga vari involved, because the lawyers, they just specifically said mai Mnangagwa this and this. Angamboti malawyer aKOC vaaccuse mai Mnangagwa ndiani? KOC akambotaura kuti mai Mnangagwa vaita sei? Hapana zvakambotaurwa. So chazokonzera kuti vanzi chiapologize ichi, and it, so you can see muri Zimbabwe mamiriro akaita nyaya right now kuti mafanis and pari kutopisa peace.